Pamusoro pedare. Pamusoro imambo. Ndauya nenyaya yakamhan'ara naDean Tadiwa Madzongwe anobva kuvillage Marufu village. Ndofunga sabhuku havana kuuya. Sabhuku ndakavazivisa kuti vagouya havana kuuya. Akamhan'ara eh, achimhan'ara Edmore Nyakudziwanza eh, nenhau yekusanzwanana panhau yemunda. Ndikuona Edmore Nyakudziwanza haana kuuya zvekare kudai asi samunhu takamusera. Asi chimiro chaEdmore ndichitaura naye pafoni Chizvarwa chemuDomboshava ndokupote asi ndinoona sokuti Lady Balo nokuti anogara mamukati saka ndiyo nyaya yandinayo mudare mavo. Ngatikurukurei. Chakumbirawo Dean Tadiwa Madzongwe simudza ruoko rwenyu muchitedzera zvandakutaura kumashure. Ini Dean Tadiwa Madzongwe. Ini Dean Tadiwa Madzongwe. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari wangu namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ruoko pasi. Takumbira ruziviso dare muchidini chatarisa kuti umhanga here zvimona zvichiwanza chii. Mamiriro akaita nyaya iyi ndeyekuti togara baba vangu vari kuSouth Africa saka vanga vane mukadzi wangu wagara naye kuno but azoenda kuSouth Africa baba wasara mukadzi webva asara ari kuno asara ari kunoko tiri kuSouth Africa ikoko patakazodzoka kunoko tobva tadzoka toona pane pisi yakatengeswa yatoiswa fence tesa pisi yaitwa fence zvabvunza sabhuku sabhuku ati pakatengeswa nani vanga vatotiza pamba ipapo nyaya yacho taienda naye kwasabhuku sabhuku vati ngende kuna chief vachiri nachief akazobva tikaenda naye kwachief anzana munhu kana azodzoka pachi panzvimbo mozodzoka naye futi kudare then paakazodzoka apo chibva taenda naye kwasabhuku kwasabhuku vatadza kugadzisa zvakanaka vati ngofanira kuenda naye kwani kudare taya vanhu tofanira kuenda naye kuno ndokuzouya kwatikauya naye kuno but about pasina which time vodzoka futi kubvisa cabin ndokuuya kwatikaita kuno Kuti pa stand yakatengeswa nani? Negirlfriend ramudara. Nemukadzi wababa. Exactly. Vachitengesera mari? Vachitengesera ani? Vachitengesera Edmond Nyakudziwanza. Edmond Nyakudziwanza. Nyakudziwanza. Edmond Nyakudziwanza mugari wekupi? Kupote, hanzi kupote. Zvakanaka. Nyora note yaunopa mukomana uyu unoipa sabhuku Marufu. Sabhuku Marufu vaudze Edmond abve ipapo adzokere kwake kupote. E, kana Edmond aine chichemo anouya kudare. Kumadira ipa pane fenzi nekebheni zvezvakufambiswa. Instruction iri kupiwa kuna sabhuku Edmond ngaabvise zvinhu zvake ipapo. Iwewe woona kuti Edmore ipapo haana chake ipapo ngaabve ipapo. Kana Edmore aine chaari kupokana nacho anouya kudare. Someone akaripiwa aregerwe kuuya kudare. Eh, cause last time yacho futi akapiwa sama futi anonzi kuti anokuuya. Ita kuti abvise fenzi yake abvise cabin yake. Noti inopiwa kuna sabhuku Marufu iwe wopiwa yako. Unopiwa ukapiwa noti unofotokopa wopa kuna sabhuku Marufu. Sabhuku Marufu ndovanoita vanoita kuti zvinhu zvandikutaura zviitwe. Iwe hauende kunomanikidzana naEdmore. Sabhuku Marufu ndovachadeedza Edmore vomuudza kuti zvanzi namambo ita zvakati. Kana aine chaari kupokana nacho iye Edmore ndiye anouya kudare. Mazvita ndapedza. Oh, saka kutomirira note yacho. Eh, unozondiona. Oh, zvanasi. Eh, tikapedza dai. Toti. Maita basa.